Semadzimai nevanasikana vechidiki vemuZimbabwe, mune ruzivo here kwamunokwanisa kubatsirwa kana kodzero dzenyu dzezveutano hwekubereka dzichinge dzambunyikidzwa muzvipatara? Kana musina, nawo iri pano inokwanisa kukubatsira izvisere. Somuenzaniso wemadzimai anoda kubatsirwa kuzvara kana musina kugutsikana nemabatiro amunenge maitwa nananyamukuta, mune kodzero dzekutevedza nzira dzekumhangara dzemuzvipatara. Dzinosanganisa kubva kuna nanyamukuta, kuenda kuna sister in charge, ichiendawo ku public relations. Zvakare kana musina kugutsikana, munokwanisa kubatsirwa neve Wilson. Vanokubatsirai kunyora tsamba yenyuto ku gender commission, avo vanozoita tsvagurudzo dzacho nekuendesa kumatare edzimhosva kusvikira nyaya yenyu yafambirwa yapera. Pamusoro peizvozvo, veWilsa vanopa rubatsiro rwezvemutemo nekufambisa mapepa ekunomhanara kumapurisa kana kufambira masamanisi pamacivil matters anenge aenda kumatare edzimhosva. Uyezve, kana makawanda, munokwanisa kunyora petition yekuendesa kudare reparamende uko nyaya yenyu idzonzika zvine mutsindo. WilsA, Women and Law in Southern Africa.